ndaporwara last padereka pane 3 months. Wairwara nei Marapa? Dumbu ranga rakazvimba ende chikonzero ndakadhifota matablets anomwiwa nemunhu wese. Waiti kuzvimba kwedumbuka chikonzero ndechekuti ndakadhifota baipasitra problem iyoyo dai pasina honzero. Amai takasiyana kare. In fact pakatanga urwere ndo pakandisiya mudzimai atane 5 years. Norwadziwa stereki. Wakurarama upenyu hweuchumburume wakanga wakaroora? Ndakurarama upenyu bachura. Pfuma inewo yaitonetsa. Madhezi acho iwayo pfuma inetsa kuwa. Zvaifungika zvacho but pamuromo paidawo kudya. Pada kudya mafaro aidiwa kunyanyira mafaro ndokandipedza. In fact munin'a wangu Itai ndo aindibatsira kazvo zvakanyanya. Ndaikurudzira kuti dai wapesa imba yangu. Une shungu kuti kudai imba yako yapedzawo kuvakwa? Yapedzawo kuvakwa. Ndiwe mukuru here mumbamenyi? Pane mukuru. Muri vangani mumbamenyi? 3-5. Kudya hamudi kwanire kuti nekuti Itai anenge achidawo zvimwe zvinhu ndozvikundibatsirawo. Kapfupi ndakambouya last week. Kutosimba pana pachipatara papa bhodhi yangu ndakutoibuilda. Komana nawe kunota problem nanozvimba dumbu nekustroke. Nawo iripo pane mukomana. Nikuona panodiwa kuti wakwanisa kubatsira kuti imba yakapera nemari dzematransport kuenda kuNewlands vachibatsirwa chino mumafilmu.